kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi mufundisi ndine mubvunzo wangu mufundisi danyatsobvunza ini ndaitaura nyaya iyoyo ndikati ndavanhu hanzi unongoida kukanganisa vana yekuti imi muri mufundisani mwana anofanira kuita sei panyaya dzelulalula before marriage toita sei the honest truth knows chinoitika bhaibheri ari zvide kuti vanhu varovane ndochokwadi vanhu vanotomirira marriage vozotanga kusangana but imi munoti chii samufundisi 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 ndoti kana rusambo rusati rwauya makumbo ngavhara makumbo anovharekerei makumbo anovharekerei kunai makumbo anovharekerei imi matisiye bhaibheri mamatara samufundisi kosa content creator sacontent creator baba iripo wonaika zvinoitika umana oza chinoitika ini advice yangu asikana ndeyekungoti ndinoti musikana ane power usati wamupfimba achifamba murodhi kwatisatogona kuti iwe get away imbwayo but ukazomupfimba akabvuma ndokuda same day iroro uchingosvika kumba ukafona akatadza kuda unogona iwe sakatadza unifonera andinga kutoapologiza chimeans akupa rimwe power paangoti ndakuda andikuona kwezoita pamwe pekuti ndoti chaimbora rara neni achiramba anenge ane rimwe power musi waunongorara naye musikana haasina rimwe power because ukasamufonera kana whatsapp message kuti saka waida uzviona yechichi andikuona saka inyaya yekuti mapowers aunoramba uinawo dignity yako kana uri a virgin kana usa kune kamwe kasimba kaunako ne kamwe kachiremera kaoneka unako zvako saka imi sacontent creator munoti boy kana kuti ai ndoti mirirai what's one zuri wanafana kwa choka chiripo chaichacho munhu wamwari tichasa what's bona pane zvinotaurwa mubhaibheri positive reality on the ground kusita zvinhu zvepaground kune anonzi masleep over handiti vanhu anotonzi yet sleep over handiti isu mageto edu tototi mwanasikana uya kusleep over saka toita sei bcause mwana akasaenda kusleep over ine ndine foni inenge ine maramba pamwe wakutotsvaka mwana kusleep aiwa but do you know kuti chii nyaya dzekunamata kana dzekuchechi dzingone maprinciples anongogaidha kana ichingoti no lulalula before marriage onai mukuru ini nditori munhu anoenda kuchechi ndiri mukristu last number full time asi nini dautaura ndati zvenzi reality yes zvinofanira kuti vatoziziva handiti toziva no lulalula before marriage totoziziva hatirambe asi isusu tiri kuti zvinoitika paground bcause vana vari kuya vachizobata mamaiki muchechi aiti but vanenge vaine mamwe mamaiki halo vanenge vaine mamwe mamaiki vanenge varara vakabata usiku hwese vachiimba vanenge varara usiku hwese vakabata maiki vachiimba vana anonzwisa saka isusu teta kuda uchibvunza manje ipapapa kuti saka teta sei manje sevana vesangano ndosati tiri kubvunza mufundisi hatikwanise chandofunga inini handika hatikwanise kujustifya chivi just because vana vari kuzviita kana it doesn't mean that's the correct thing ende kunya aiwa unoona kuti chii tokona kutiza ona tokona kutiza tikati hey let's face reality hey let's do this let's what and but we cannot compromise standards either you raise up to the level yes standard or you remain a failure just because everyone is failing you not drive marare every day ni pamuno drive marare every day kanga anenge kuti robot kana risingashande kana kuti muchikofamba munhu anokukata saka isusu totere nekuda kwokuti ndine right of way saka ndinofanira kutongoenda kwandirofanira kuenda because ndine right of way ukakatwa nemunhu wekombi unoenda sei ukakatwa nemunhu nokombi manje kombi unoziva kuti chii dzingoriwo nharo dzevid dzekuiisa pachi munonzi muchimamea ronzi chibhuku ratoverenga highway code dzingori nharo dzekutaura kuti kombi is the right of way dziya dzingoriwo nharo dzevid but vid inofanira kungo appreciate kuti no kombi is right of way tozotangira mutemo tichienda mberi but izvozvo hazviko katingararama here nelife iyoyo kuti chechiti nekuda kwokuti vanhu havanoita zvirungu handikuona kuti mumu rutocompromise rutobvuma kuti kana kwana kombi kana kuti mushikashika wakuuya wagara wangosiyaanomushikashika ndiuverenge papa asi unongomusiya uchienda nditi unomusiya uchienda nditi kombi ka why muchimusiya uchienda bozi kombi handikuona why muchimusiya kombi mirai pastor vaite conclusion the reason why kombi ichisiyiwa pastor mirai pastor vaite conclusion uda kunditadza kutaura nyaya yangu ndikurwadziwa panyaya yekuti
Pastor, compromise values extended because of the times that we are living in. We are in 2024. Do you know what, for everything that you want to do, you can give a reason? You don't kubira here nekuti ndine nzara. No compromise makwanise kuti tofana kunge tisingabirani tisingadai here. Unotendere mwana wako musikana arorepwe. Because munobva ati akupa ma reasons are valid. There are no valid reasons to compromise principles dzemabheri. Why vana vari kukurumidza kuda zvebonde vachirona wadiki. Bonde rinofanira kuwanikwa mumarriage. Saka nawo ukada chiri mumarriage chiwanikwa marriage. Pinda mumarriage. Chete. Unomirira wasvika nguva yacho. Uneza zvinokonzera. Zvinokonzera kuti vanhu vaite mamarriage of convenience. Vamwanza. Abati mudara marriage yagara ndezvoitori. Vari kuzopinda marriage ka. Because ka Zigo. Kupenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko.